Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita muchirongwa chedu chatinoongorora nhau dziri kuitika mumativi mana enyika yeZimbabwe. Nhasi tiri muguta reHarare umo matiri kuda kuferefeta nyaya ichangobva mukuitika muzuva ranhasi, nyaya yaSe-Wicknell Chivhayo naNicholas Zacharia vanozivikanwa ivo sasenior lecturer vemimhanzi. Takatarisa mumazuva apfuura. Anyway, tisati tapinda munhau dzedu, regai titange takukurudzirai kuti kana muri vashanyi pano pachannel, subscribe to this YouTube channel kana kuenda kunotitsvaga paFacebook page yedu yakanzi Kutapa Media INC. Zvakare tiri kuti isusu rambai muchishare nekusubscribe nhau dzedu kuti tirambe tichisimba tichienderera mberi. Iko zvino regai tipinde mune nyaya yedu yemuzuva ranhasi. Tinoona kuti Se-Wicknell Chivhayo avo vanozivikanwa nemari munyika yeZimbabwe vari kunzi ivo vapa Mota, chipo chemotokari zvakare yerudzi rweToyota Fortuner kuna Nicholas Zacharia-Madzibaba. Tikada kutarisa vaMadzibaba vanoratidza kuti muimbi ane unyanzvi uyo adzidzisa vaimbi vakasiyana-siyana munyaya dzemimhanzi idzodzi. Nicholas Zacharia atambidzwa Mota naMadzibaba mushure mekunge vamboita kakuchinjana mashoko pamashure apo pasocial media. Tinoona kuti Nicholas, sezvatakambotaura muarticle yedu kumashure, Nicholas ane vhidhiyo raakabuda achitaurwa naye nemumwe wevanogadzira motokari yake, zvichiratidza kuti akanga atoriwo nedambudziko remotokari. So vaSe-Wicknell izvi vakabva vazvitora sekunge vari kukumbirwa motokari naMadzibaba Nicholas Zacharia. Asi zvichakadaro tinoona kuti vaSe-Wicknell vakabva varesponda paFacebook page yavo, asi izvi zvakaratidza kuti vane kushora kwavari kuita munhu mukuru zvisina kutambirwa zvakanaka nevanhu vesocial media. So zvichakadaro tinoona kuti vagara kudaro vakapindurawo vaMadzibaba vachiratidza kuti vanozvininipisa uye nekukumbira ruregerero kana Se-Wicknell vachinge vasina kunzwisisa zvakanaka izvo zvinotaurwa zvaitaurwa naNicholas Zacharia. So vakadzosera mashoko ose aya vaine kuzvininipisa kuzvityora kukuru zvakaita izvo kuti nyika yeZimbabwe isoropodze zvakanga zvaitwa naWicknell Chivhayo. Zvino tinotarisa kuti vaChivhayo nekuona kuti pane kakusoropodzwa semunhu anodawo kuzikanwa aine mukurumbira wekushandidzana zvakanaka nevanhu, vakabva vakasika ivo kugaya ndokubva vatengera Nicholas Madzibaba Mota. Zvinotiratidza izvo kuti vaNicholas Zacharia vakabva vatorangarirwawo nekuda kwenzira iyoyo, kunyangwe zvazvo tinoona sekunge vakanga vasiri palist revanhu vanga vachipiwa motokari naMadzibaba Wicknell Chivhayo. Zvino tinoona kuti motikari yavatengerwa iToyota Fortuner inoratidza kuti itsva hadzisi dziya dzekubva dzemubhero dzekubva kuJapan. Iyi itsva sezvo iri kutaridzwa iyo kuti ine mutengo unoita iwo USD 85,000. Zvorevera kuti vanokwanisa kutenga dzimba dzinokwana kuita idzo 5 kana tiri kutarisa tiri muChitungwiza, munzvimbo yeChitungwiza. Kana kuri kune dzimwe nzvimbo vanokwanisa kutenga dzimba 2 nerudzi rwemotokari yavatengerwa. Aiwa, ngatiti kutenda uye zvakare ngatijoinei kupa makorokoto nekupemberera motokari yatengwa naWicknell Chivhayo for Nicholas Zacharia. Zvino tichakadaro ngatidzikei zvakare timbovongorora zviri kuitika munyika yeZimbabwe munzvimbo dzakasiyana-siyana. Tinotarisa nyaya yaMadzibaba Ishmael. Madzibaba Ishmael vanoratidza ivo kuti vakarambirwa bail musvondo rapfuura rekuti vatongwe vari panze. Izvo zvinoratidza kuti maitiro avo uye mhaka yavo inogona
iri mhaka inokanganisa. Tisati taenderera mberi nenyaya idzi, tinokuzivisai kuti pane ve-J&J Rabbitry vanotengesa anonzi ivo ma-rabbit bites, zvichirevera nyama yechimukuyu chakaomeswa. Munokwanisa kuvabata pa779 500 432 0779 500 432 kana kuti pa0715 317 0715 317 588 ndo nhare mbozha dzavo. Zvakare tinokurudzira vanoda kuadvertisa nekutapa media, vanoda kusapota, vanoda kupatina nesu kutapa media ANC, tinokukurudzirai kuti muye mupatine nesu sezvo tine mitengo yakaderera. Ne$10 tinokwanisa kukuadvertisira business rako pamasaisai, padande mutande, panzvimbo dzakasiyana siyana idzo dzatinokwanisa kukupa guarantee yemaresults uchinge waadvertisa nesu. So toti isusu tisati tabva munhau dzedu muzuva ranhasi, tinoramba tingokukurudzirai kuti musubscribe. Please tokumbirawo kuti mubaye subscription button kuti nhau dzedu tirambe tichitapa nhau dzisina kutya, uye nhau dzisina fiye, uye nhau dzisina favor kana kusarudza. Takumbira mutibate, titaure nemi, uye zvakare kana muine nhau dzamunoda kuti dzizivikanwe neruzhinji rweZimbabwe pane zviri kuitika mativi mana ose enyika akasiyana siyana, tapota